anenge akarara ndizi panorara mwana mudiki ndiye ndakamubata maoko anditi kanti achiyamwa pepai saka ndo panotinge aruwa nemagreti kudai mwana obva avhunduka kudai obva tanga kutoratidza kuti mwana potoitwa bonde nemunhu mukuru chairu chaiyo muri kutsanangura kozi vanenge vachitokoera kuratidza kuti mwana kutokoerwa kutoitwa mukadzi panguva yacho iyoyo saka ndobva ndatanga kuti ndikuemisa mwana kuti ndiri kusheka mwana anogona kutosimudzwa gumbo kudai mudenga kudai saka pazvadaro mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy patinokunzirai manews update ezvinoitika munyika yedu yezimbabwe. Nyaya ndayona muzuva ranhasi inyaya inorwadza, nyaya yakaitika kuMount Darwin kuMashi Central. Mukadzi akati achipatika pakati peusiku akawana murume wake achiita bonde nemwana wavo rusvava asati adonha guvhu. Ngati mhuri yezimbabwe kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe, ukomenda, ulike nekushare. Sare muchiona wa video rotoro maodzwa ndinogara kuno kumanhenga ndichinamata ndiri kusangana Revealing Truth International Church rinotungamirirwa naBaba Godfrey Muringani. Headquarter yedu iri kuChivu. Ndina amai vandichataura nezvenyaya yavo vandikazivana navo mushure mekunge vasvika pano. Vakauya nemudzimai aingotengesawo akasangana navo vachirwara nemusana. Mushure mekunamata kwatikaita ndopa pakazobuda nyaya yemwana wavo. Vakave open kuti vakwanise kunditsanangurira nyaya dzemwana wavo kusvika ndati mwana wavo auye. Mwana wavo auya. Nyaya iyi yakamira yakadai. Dambudziko remwana wavo rakatanga aine svondo rimwe chete rekuzvarwa. Mwana uyu vaimutswa kuhope zvokungopepuka hope dzeuzvere mwana achichema. Asi pavaizomuka vaiona baba vakabata nhengo yavo vakanongedzera papamba remwana. Zvabva ipapo rimwe dhei vanoti ivo ndakamuka futi mwana achema asi chakandishamisa mwana anga ari pakati pangu nababa. Bva ndatadza kuziva kuti mwana uyu aenda sei apa. Asi ndakaona baba vakamubvisa heti. Chigunwe chavo chakanongedzera panhova. Vakabata nhengo yavo vakanongedzera papamba. Pavanozoti ivo vakubvisa mwana pamba vanoona mwana aine tsvina yehurume. Achiratidza kuti mwana uyu anga achiitwa bonde naye. Pakubvunza kwavo murume wavo haana zvaanokwanisa kupindura, haakwanise kutaura, anongodzorera nhengo yake otovata. Zvakaramba zvichiitika vachiramba vachishungurudzika zvakaitika kwemakore 3.5. Dzimwe nguva vaiona achitobata nhengo yemwana votomubvunza muri kuzviitirei, votora mwana wavo pavanoshusudzira mwana vachitiza. Murume wavo anongosara akanyarara hana chaikwanisa kutaura. Dzimwe nguva vaimuona vachimubata mazamu. Zvinhu zvakaitika kwemakore 3.5 kusvika vasvika pakuti ngatifambei tione kuti chii chiri kuitika nemwana. Murume airamba achivathreatena achivaudza mashoko ekuti vaisakwanisa kuti vabude pachena kuti vaudze kana anyone. Hama dzemurume dzikambouyawo vakada kuti vafambe asi vanopedzisira vavapandukira kuti iwo ndiwo rirong'o uri hure wakauya kuzongodya mari. Zvese izvozvo zvakaitika kusvika vazosiyana nemurume. Kuzosvikawo ndichizosangana navo vachikwanisa kuti vanditaurire dambudziko ravo kuti ndizosvika patiri panapa nhasi. Saka zvizhinji vachatsanangura vari ivo muridzi wenyaya. Ini ndataura kusvika patakataurawo kusvika ndadedza vakuru, ndakadedza health worker wedu akaonawo, akafonera mukuru wedu coordinator wewomen affairs, akauyawo vakagara paground navo amai ava vakatsanangudza nyaya yavo. Kusvika tazosvika patiri kuti regai nyaya iyi iendewo kune vane ruzivo nazvo kuti amai ava vagone kubatsirika. Dambudziko ravainaro nhasi nyangwe vakasiyana nemurume nderekudai. Mwana uyu akangowana mukana wokuti akotsire anenge achitoratidza kuti ari pabonde. Paanenge akatorara mwana anotoita kuti ari pabonde achitoita zvinoitwa nemunhu mukuru. Nyangwe zvavo vasisagari nemurume. I think maybe murikwafange muchijekesa apa atina nguva yekunyara, toda kuti kana vachibatsirwa kuchiwanika vabatsiri uye zvekare vachengetedzi vedu vemitemo vachikwanisa kunge vachibatsira vantu vakafunda mitemo vange vachitibatsira. Ingei muchijekesa. Mwana uyu nyangwe ezvino vakasiyana nemurume. Mwana uyu akangokotsira chete anenge achitokoira zvekuratidza kuti munhu ari kuita bonde.
nhengo yake yakatodhinda nhengo yechirume. Zvinova izvo zvaakuti pese pavari vanofanira kunge vaine mwana uyu, chero vakabva pamba vakanorara kunze, mwana uyu akangobatwa nawo nyangwe masikati anotoita bonde. Havana zvavachakwanisa kuita nemwana, pavari pese vanofanira kunge vakachengetedza mwana vainaye. Havana mukana wekuti vakwanise kutsvaga mari. Vakambofamba ivo kutaura kwavo kuvabatsiri vakawanda, asi mari dzavaiudzwa havasi kudzikwanisa. Vamwe vanotaura ma500, vamwe vanoti 1000 kuti dzorera ari kuita izvi, asi zvese izvozvo vakakundikana vakutadza kuziva kuti vobatsirika sei. Saka chikumbiro ndechekuti dai pawana anokwanisa kuvapawo help yekuti vakwanise kuti zvogadziriswa sei, mwana waye agone kurapika, agone kuongororwa kuti chii chakambonyatsoitika, nekuti zvaane makore, asi kuti vakwanise kuti vabude pachena vaitadza nenyaya yefiye, nyaya yekuthreatenwa, yekutya kuti ini ndikadai ndinogona kuzodai. Saka kubuda kwenyaya vaingoudzawo vanhu semunhu ari kutaurawo nyaya yaakambonzwa, kuzosvika vasvikawo patiri patikanamatawo tikaona kuti ndodambudziko rine mwana. Kusvika mwana auya zveshuwa pagiraundi, ndikadeedzawo vamwe ndikati huyai mundionerewo, kuzosvika patasvika pano nhasi. Asi ndandomutsanangura muchiti mwana ane nguva yekuti kana achinge arara anoita semunhu ari pabonde nemunhurume. Pamunozotarisa munoona here zvekare ane mbeu yemunhurume kana kuti zvinhu zvakamira sei? Anenge achinhuwa kuratidza kuti mwana anga achiita bonde, anenge achitonhuwa hurume hweyayo, plus kakudhirika. Nhengo dzechikadzi dzine matama aya anenge akadhirika zvokuratidza kuti mwana uyu anga achiitwa bonde naye. Ndo zvaakuitika ezvino kubva pavakaparadzana nemurume uyu vane gore vaparadzana, asi zviri kuramba zvichiitika. Asi pavainge vachiri kugara vese vaitomuka vachitozviona live, dzimwe nguva vachitoona baba vachitodhonza vachibata nhengo yemwana akamira so, wototi ako chii chamuri kuita, but aingokwanisa kutaura kuti haundigoni. Asi makambozama here kunge muchinyatsobvunzisa kuti hapana daka here, zvii zviri kunyatsoitika mukucherechedza kwenyu neongoro netsvakiridzo yenyu, semunhu wechikuru, makaona zvipi? Ndichivabvunzurudza inini vachitsanangudza, vanotaura kuti handina zuva randakarohwa nemurume, handina zuva randakashungurudzwa nemurume kuti ndingati murume wangu aindishungurudza, asi chavaiona ivo chaivakatyamadza kubva vasati vazvara mwana uyu, murume wavo hanzi taiti chero tikaita bonde kana 5 times kana 6 times kana pataita ipapo usiku humwe chete, nhengo yake yaisamira, yaisarara. Hanzi ndaigona kuti ndinoita kunge ndabiwa nehope, asi pandinopepuka ndinotoona achitoita hama maoko. Saka hanzi ndotomubvunza kuti asi hausi kuguta bonde here? Hanzi haana chaanokwanisa kudaira, anongoipetera pakati memakumbo onyara. Saka hanzi ndakambofunga kuti maybe mumwe wangu anenge akadya mushonga wemusana, hazvina kumboya mupfungwa mavo kuti zvingave zvine chekuita nemushonga kana kuti wehurombwa kana kuti nezvei. Vaingofunga kuti zviri normal semunhu aida imba yake, nekuti havana zuva ravanoti ivo vakashungurudzwa kana kurohwa kana kuita sei. Kuzoti vazonyatsopinda muchokwadi kuti zvinhu izvi hazvisi zvega, vakazotanga kuzviona vabereka mwana ine 1 week, vachiona kuti mwana ane guvhu, but baba vakanongedza nhengo yavo papamba remwana. Pavanochinja mwana vanoona paine hurume, zvovanetsa, but kuti vakwanise kuti vazvitaure vaitadza, vaikundikana. Ndinonzi Priscilla. Ndine dambudziko rangu remwana. Nyaya yangu inoti dambudziko rangu iri pekutanga pandakanyatsonzwisisa. Dambudziko rangu iri ndirekuti ndine mwana wangu mudiki wandinaye, mwana wangu ane 4 years. Asi dambudziko iri ndakariona mwana aine 1 week yekuzvarwa. Pakuona kwandakaita dambudziko iri ndepekuti mwana aichema. Kuchema kwaita mwana usiku. Ndaitadza kuchinzwisa kuti sei mwana ari kuchema usiku kudaro. Saka musi ndakati ndakarira kuhope kudai, ndakabata mwana. Mwana akatenga kuchema, zvokuchema tabatwa nehope, ndakabata mwana achichema. Mwana uyu ndobva ndangopepuka kudai, ndobva ndaona baba vakabata nhengo vakanongedza kumwana, mwana achichema zvisingaiti. Ndopa ndakati ko injawa sei mukudaro, baba havana chavakataura. Ndobva hazvina kuperera ipapo, ndobva ndabuda, ndobva ndatenga kuchema ndakagara.
baba havana kumira zvavanga vachiita. Ndobva tagara mandaita svindo rinotera racho. Ndakangoerekana ndaona mwana akarara pakati. Mwana akabviswa heti kunosvitsa, akabviswa kusvika kugotsi kuheti ichi. Baba wato chigumwe chavo chihombe ichi vakadzvanya mwana panhoo. Ndobva ndati ko ndakangopipuka kuhope ndobva ndangoti ko ndochii chamuri kuita pamwana, ko mukudei pamwana. Vakangodzikisa chigumwe chavo vakanditarisa ningo yakananga kumwana papamba. Ndobva ndanyarara. Saka izvi hazvina kuperera ipapo, zvakaramba zvichingoenda, zvichingofamba zvichienda kumberi. Zvaindidya mwoyo, zvaindityisa. Asi ini ndakangozviti zvinhu zvakadai sendete sasina mbozviona zvichiitika kuti baba vanodaro kumwana. Iwo ndobva vangorambo vakangonyarara, hapana aitanyangotikamuka, hapana aibvunza munhu. Ndaingorambo ndakangonyero ndichita zvandaitawo inini. Saka tangoti gare ndobva ndati ndakarara futi kuhope kudai. Ndobva ndapepuka. Kupepuka kwandakaita ndakaona baba vakanongedza mwana ningo yavo, mwana achiita ndobva ndati ko chiko chamuri kuita kumwana ichi. Ndobva vangoramba vakanyarara baba vevaya. Mumwe musi ndatora mwana ndagadzika mwana pambedha, ndakanganwa ndakumhanya mukicheni. Ndiri kudzoka ndiri kuona baba vachibata mwana achibata kuzasi kwake kuningo kudai ndobva vangodzikisa roko ravo kudai. Nangoti ndangoti baba havana chavakataura, vakabva tongobuda panguva iyo ndobva vaenda kubasa. Ndobva tangoti gare futi. Ndobva ndati ko zvanga zvakadii kuti baba timbofamba. Baba panguva iyo havana kudaira, vakaramba vakanyarara. Vachida kundita rafu. Rafu yavaindita ndeyokuti vaiti vakauya kubva kubasa, vaisvika havanga vasisagare mumba mana ndiri, vaigara panze, vaigara mukicheni. Saka inini zvakandinetsa, zvakandidya mwoyo, zvakandirwadza kuti iko zvinezvi nemwana panguva chinasagone kurara nemwana, nekuti mwana zvanga zvakutongetika usiku pungwa usiku hwese. Ndinobuda nemwana ndopinda mupaseji. Baba ndinonzwa mumba vachitaura, ndomira padhoo. Uchapfidza, uchakaura zvako, hausati watanga. Ndobva ndati saka izvi zvinizvi ndobva ndabatikana. Pakubatikana kwandaita ipapo ndobva ndati saka zvinhu ndinosvika nazvo kupi, ndosvika makuseni futi baba havatauri. Saka musi ndakazovati inini ndandichikumbirawo kuti timbofamba nemwana. Vakaburitsa muromo wokunditi iwewe une shuwa here kundionere ininiwo zera rako uri mwana mudiki, zera rako iwewe. Ndobva ndati kuona kwekuita sei handina chandakapinwa. Ndobva ndanyara ndobva tovhara dhoo ndobva buda ndobva vaenda. Takagara nemwana uyu svika mwana akwanisa gore, handina munhu andikwanisa kuudza nekuti ivo vaindiudza kuti inini panguva yazvaitika ipapo havana chavaitaura. Asi mangwana makuseni vaibva taura kundipa mari yavaindipa igona kundipa mari ubva ndizoti iwoyo ukazviudza vanhu ndoti sendinokuuraya. Ini ndoti ndobva ndanyara ndobva ndatya. Nemaonero andaita zvinhu zvindaitya zvesho ndaibatikana nekuti ndaigara ndichichema nguva dzese. Kunyanya 2 o'clock kwana kusvika kumanheru ndaibatikana. Ndainzwa kutya kwakanyanyisa kuti simba yama itinyazotibatsirika kuti mwana anenge achibatsirika nditi musachema ndi musacheme. Saka ndichaita sei nemwana usiku? Handisi kukwanisa kana kurara kana kutombita kana eminiti kurara ndandisingakwanisi nezvaiitika mukati memba yangu. Ndaibatika, ndairova pfungwa ndichifamba mupaseji ndichirara kana mubhathi kana mutoireti. Hana kana muso akandibvunza kuti kosei uri kudaro. Ndaigona kubuda mumba kana kumafirst form. Ndakabereka mwana ndobuda gate ndotsvaga mumachechi meinamatira vanhu. Ndaifamba ndogosvika machechi ndotanga kunamata. Ndonamata ndoona kuti kosho zvinani yazonamata, asi kunze hakusati kwachena. Kuti ndidzokere kumba hakusi kugarika. Handina mufaro mumba kana ndikasvika ndikagara mukicheni ndakamunya ndikagara pasofa kudai. Zvaingotanga pamwana. Nyangwe ndikafamba ndichibuda ndichienda kunotsvaga pekunamatira kudaro. Zvamukuti zvaitanga pamwana chichaitika.
pamwana ndenzwa kugwina kudai mwana ubva avhunduka kudai kuchinge mumagnet yarova kudai ndobva ndatonzwa nekwandiri kuti zvatotanga kumwana ndobva ndatanga kufamba pandinginoona kuti ndingomira kudai so ndobva ndanzwa magnet yebva zvese zvatanga saka ini ndisvika pakunamata kusvika unoona kuti kunze kunenge kwakuchena kana ndikaenda mumba kwacho ndikakasika kuenda mumba kwacho handisi kukwanisa kunorara kana kunogara ndaibva ndangoramba ndiri kupi ndiri kuchechi kusvika kunze zuva rakunobuda rakuchena nekuti murume wangu ainonoka kuenda kubasa aigona kuenda kubasa kana kuma8 kana kuma9 saka zvadaro ndonamata ndopedza pepa ndodzokera kumba ndosvika kumba ndotanga kutoita basa haana musi waaindibvunza mwana uyu pandinomupfekedza pamba ndaiona mwana ndaiona urume ndobvisa mwana wangu ndopukuta ndogezesa mwana wangu ndonyarara saka mwana uyu akasvika pakukura mwana pakuti munhu angakugona kutaura saka mwana aiti zvoni aiti mama ona mvura ikuyerera mumakumbo ndobata mvura iyere nechigunwe kudai so ndoidai so mvura iyi ndoiona mvura yakatosviba kudai ichiyerera mumakumbo memwana aingobuda mvura mwana ndobva ndatora mwana wangu ndopukuta ndiri kubvisa mwana pamba kudaro ndiri kuona mwana kunenge kwake marijeya akatopwanyika kudai ndobva ndaudza baba kuti ona kazvikuita mwaona mwana zvakaita kunigiriri kuzasi kumwana uku ngumwana kutoratidza kuti kuite sei kutoshandwa nemunhu chii nemunhu wemurume kwatoratidza kuti nhengo yemurume ikatosvika papi ikatosvika pamwana patoo nechiraundi chiseko kudai marije yemwana tisada kutopwanyika murume wangu haana chaitaura airamba akangonyarara ndoshingira nemwana wangu ndaigara ndichibuda ndofunga ndagona kuita na 2-3 days ndobuda ndotsvaga mumachichi evanhu ndichinonamata ndaibuda usiku ndichienda ndononamata ndosvika ndodzoka haana kana musi wani kana wakandibvunza kuti koiye wabva kupi uri kuenda kupi haana saka zvadaro zvinhu zvakandibata zvakangoekanyanyisisa inini kuti saka papa nemwana uyu achararama upenyu hwakaita sei mwana uyu ndichamubatawo here muupenyu ndaifamba ndichitsvaga kushandirwa ndaiudzwa kuti baba vemwana ngavauye baba vairamba vaibudza kuti inini ndiri kuenda kubasa saka iwewo famba nemwana kana ari maprofita anoziva ngavabatsire mwana inini ndisiko nekuti ndiri kuenda kubasa nobva tiona kanguva uri kuenda kubasa iwewo tinogona kutomhanya nobatsirwa toita sei otodzwa kuti tose uchienda kubasa baba vaita sei baba vairamba tagara murora wake mwana wake mukomana mwana wake ndobva ashaya mwana wake ndobva ashaya ana tete ndobva wauya kubva kwekwe vasvika ana kwekwe ana tete vakabva vati taviga murora weuye ndobva ndakatora mwana watete musikana ndobva ndamutsanangura kuti muzukuru nyairi panapa ndeyekudeso inini nasekuru wako tiri kugara mune zvakanaka pachinhu zvese hapana chinhu chiri kumbonditambudza asi ndine chinhu hwani chiri kundidya moyo uri kundishungurudza ndobva ndamuti ndoti unditorero mwana unditarisiro mwana uyu musikana uyu ndobva muzukuru ndovatora mwana ndobva atarisa mwana abva ngoti gogo ndochiizvi ndikati ndiri dambudziko randinaro zvanzi mhanya vachatikwanisa kutodzokera kumba izvi zvinhasi mhanya vachatoenda mangwana kupi kudzokera kupi kukwekwe ndiyo nyaya yamuinayo here gogo bva ndati zvanzi ko makambofamba here ndikati sekuru vari kuramba zvanzi mai vaita sei mai vachauya chingoti garei zvisinewo tete vakabva vasvika vanga vari tumudiki nemuhombe ndobva vauya zvanzi maipindai musati wamhanya kuti mugadzire kugeza kuti mudzokere nekuti nyaya iri panapa ndeyekuti pane nyaya iri kuita ngenyaya yemafanizi but pane nyaya iripo ndobva ndati tete vaindobva vagara zvanzi ndoti mutore mwana mai uite semutatise mwana uyu tete vakatora mwana tete vadiki ndobva vavhura kudai kutasa mwana vakabva vavhunduka panguva iyoyo kuti ndochi ingwani nhingiri nhengo yekutopinda mukati kudai kutasa mwana tete vakakatya madza ndobva vavhunduka ndobva vafonera munzi wekudenga wekukwekwe ndobva ati izvezvi muri kupi izvezvi zvanzi tiri kumba kwehanzvadzi yangu ndiko kwatiri kubhindura zvanzi izvozvi muri kunhamo inhamo yeshingani ndobva vataura imva vati ndechi6 zvanzi dambudziko riripo rinotoda inini nditoripo mukati memba yenyu ndichibatsira semubatsira nofanike ndichiita nekuti handikwanise kubatsirai ndiri kwandiri kuno ndoona kukubatsira zvishoma asi inotoda nditoripo nekuti baba vane zvakaita sei pane zvakaitika kumwana uku tichiona baba tichiitasa nemwana zvese kuti auraiti tete vakabva vati baba vanga vasipo panguva yacho iyoyo baba vakabva vauya manheru ndobva vatsanangurwa ari mangwana makuseni zvanzi oraiti zvanzi chitsvagei mari panopera mwedzi kuti tiite sei murora auye kukwekwe tizofamba naye
zvikanzi oraiti ndichatsvaga mari nekuti iko zvinezvi zvinhu zvakaita sezvinhu zvakaoma. Ana tete ndobva vagadzirira mabhazi avo ndobva vaenda. Mwedzi wavo wakapera, shondororo risati rapera, kumwana adambudziko harina mbomira kana akatorera masikati ndo zvinenge zvitoitika. Ingaita sei hamusinyatsotsanangura? Mwana anenge achiitwa mukadzi pabonde. Munozviziva sei kuti aitwa mukadzi iye akarara? Zvazvinoita mwana uyu ndinenge anenge akarara handizi. Panorara mwana mudiki ndenge ndakamubata maoko handiti kandi achiyamwa ipaipaya. Saka ndo panotinge paaruwa neMargaret kudai mwana obva avhunduka kudai. Obva tanga kutoratidza kuti mwana potoitwa bonde nemunhu mukuru chairu chairu. Hamusi kutsanangura kozi vanenge vachitokoera kuratidza kuti mwana kutokoerwa kutoitwa mukadzi panguva yacho iyoyo. Saka ndobva ndatanga kuti ndikaemisa mwana kuti ndiri kusheka mwana. Mwana anogona kutosimudzwa gumbo kudai mudenga kudai. Saka pazvadaro ndagara 1 wiki. muti mwana akarara makatomubata mandosimudzwa gumbo mudenga? Pandoita ngenyi ndarara kudai mwana wendura gumbo richosimudzwa ndabiwa nehope pana gumbo rakatosimudzwa kudai rakatoshama kutovhurwa kudai makumbo kudai. Pachitokoirwa kuti pakutokoirwa zvisiri zvekutotema unotonzwa nenge kutopinda mukati kudai. Unoinzwa sei mimi? Unotonzwa kutopinda utenge like pakupinda jekiseni kudai so kuti pakutopinda chinhu kudai Unozvinzwa sei? Ndinozvinzwa pandinenge ndakamubata makumbo pandinenge ndakamubata kumagara ake kuno kudai unotonzwa kuti pari kupinda chinhu kuti pakupinda hosipaipi kudai kumwana. Ndobva ndatotanga kutosheka mwana panguva iyoyo. Saka izvi zvekuti zvinoitika mwana pese paangoti kotsirei? Paanotanga kutongorara ipapo zvinobva zvatotanga Margaret ndobva torira kudai nanhasi kutaura kwatikuita pari zvino zvichitoitika. Naizvozvi kana akatorara apa unotoona makumbo ake kutosheka kudai kutogwina kudai obva totanga kutoitwa bonde nguva yekutokoirwa panguva iyoyo mwana. Imimi nemurume wenyu makagara mese nguva yakareba zvakadini uye zvakare ndiye mwana wenyu ere kutanga? Mwana uyu ndewechi4 asi nemurume mwana wekutanga. Nemurume uyu takagara 3 years nehafu. Hamuna here mimi zvamakambobata watingati urombo kana pane zvimwe zvamakamboita pamwe chete nemurume wenyu? Handini. Murume wenyu anoita basa rei? Murume wangu anogadzira maTV mutauni. Saka pakuti ngatifambei tese zviri kuramba here mimba mwechete nababa uye zvekare veukama vekwenyu kwamaberekwa uye ukama hwakababa makavazivisa uro ndo chiitiko chiri kuitika? Ndisati ndasvika ipapo ana tete nyaya iyi ndaitya kuti ndizvitaure asi zvakazoitika kuti ndizvitaure panhau pakashaya murora wemurume wangu inini paakashaya munhu kuti murora wangu paakashaya ndopa ndakasunikwa kuudza muzukuru uyu nekuti kukwe hama dzemurume wangu dzese dzinowanika kukwekwe vazhinji kunoko angori ega kunoko. Saka kuti ndizvitaure pafoni ndaitya nekundiudza kuti ukazviudza vanhu ndinokuuraya. Saka ndaitya kuti ndizviudze vanhu maitikiro azvaita zvacho zvinhu zvacho ndainzwa kutya kuti muupenyu hwangu handisati ndambozvinzwa zvinhu izvi. Saka pakayana tete ndopandakagona kusununguka kuzvitaura kuti ndese ndivaudzi. Kuve ukama hwenyu mimi vekuberekwa navo makavazivisa here chiitiko ichi? Nyaya iyi iye akatenga kushedza shamwari yangu ndobva yauya ndobva atsanangura kuti tiri kunetsana nembwa dzati sikurara tese mumba mukadzi wangu akurara akagara pasofa. Shamwari anga bati ndibvunza kuti ko sei usiri kugona kurara pa nemurume ini nekutya kutaura nyaya izvi nekuti yakandityisa ndivhundutsa nyaya kuti zvinhu zvisingataurika kuti unoona munhu akabata nhengo yake akanongudza kumwana. Handina kuzvitaura asi iye ndakataura ega akataura kune shamwari rangu achinditi uri kuona maiguru bose muhombe kwandiri maiguru nyaya iripo pana peri kunetsa mukati memba inyaya yekuti ini mukadzi wangu haasi kurara mupi haasi kurara pabo hatisi kuita bonde nemukadzi uyu nekuti mukadzi uyu akurara akabata mwana ari kuti inini ndiri kushandisa mwana. Ndobva ashedza nasisi wangu ndobva vauya nasisi wangu saka kuya kwaita nasisi wangu ndakangoerekana nasisi wangu vangosvika panzvimbo havana kundibvunza havana kundiita sei manheru iye ndobva auyawo ndobva tatodya sadzi nguva diki diki ndobva atanga kutaura kuti nameguru ini nyaya yenda kushedzerai inyaya yemunin'ina wenyu hatisi kunzwanana nekuti munin'ina wenyu uyu nyaya iripo ndekuti akurara akagara akabata mwana achifamba usiku achitaura. Saka ndiyo nyaya inetsa mumba mangu inyaya kuti mundibvunzirewo munin'ina wenyu kuti chii chiri kuitika. Ndobva vandibvunza vandati inini nyaya iripo inyaya yekuti mwana uyu ari kuitwa bonde usiku
baba ndakavatsanangura baba vasikukwanisa kuti tiite sei kuti tifambe vari kuramba kuti tifambe zvikanzi inini ndakakura ndisingaite zvekufamba saka iwe ofamba wega ita zviripo ndakati aiwa zvinhu zvinochinja ko zvinochita sei mamiro panguva yamakakura imimi zvicho ndingati kwanga kusino kana chiprofiti asi nguva yako kyo zvinezvi maprofita akazara ngatifambe nemwana baba vairamba indudza chifamba wega totopopotedzana totoshaudhana saka ana hama dzangu ine dzakasvika paona kuti nyaya iyi inyaya yakaoma obva ngonditi iwewe chitedzera zvikudwa nemurume wako inobva kuti ini ndinotodzera seiko handikwanise kurara nezvikuitika pamwana uyu handikwanise kurara totosvika pamwe kutokakavadza ndosvika totopopo ndotoza kuti ini kana musingakwanise kutaura nyaya iyi kai bosi poindi inini ndiri kuda ndeyekuti tifambe nemwana baba naamai tisimuke tiyese tifambe nemwana hapana munhu ari kunongedzwa kana hapana asi ini ndiri kuda kuti tifambe nemwana tigoita sei tigoziva kuti chii chiri kuitika pamwana baba vairamba tikuti dambudziko iri mwana azvarwa rakatanga pane mazuva mangani kubereka kwemwana inini ndakazozviona mwana aine 1 week 7 days dzekuzvarwa asati adona kufa baba vakutotanga kunge vachinongedzana nenguva yavo isikarudzi kumwana ngazvaoma imimi masununguka pari zvino makazama here kunge muchizozivisawo vachengetedzi vedu vemutemo anove mapurisa uye kana kuti vanove madzimambo ndo dambudziko randiri kusanganisa naro pari zvino inini handina handina kana munhu wandakatombudza nekuti ndaitya kuti murume uyu ainditekwa zviudza vanhu ndinokuuraya munombovera mambofamba uko kwamambo kana kuti kumaprofita kana kudzin'anga kumaprofita ndaenda vaingonditi wena baba vemwana pamwe pacho nekunotopiwa kana munamato yacho ichitobva ikoko nditosvika kumba mwana achitongorara tobva tatotanga panguva iyoyo takazofamba iko zvinezvi ndasiyana nemurume ndo pandakazoenda kwachief chipadzi ndasvika kwachief chipadzi ndo pandakatsanangura nyaya yangu kuti ndo nyaya yandinayo ndo dambudziko randinaro kumwana kwachief chipadzi takazoenda musi wa22 February ndobva tataura mutauro wayo ndibva ndavaudza ndonyaya kundinetsa padambudziko remwana wangu inini zvikanzi saka iwe murume chiri kukutadzisa kuti ufambe nemwana uyu mwana ndiye wako here abva ati inini mwana ndiye wangu zvikanzi ropa rako zveshuwa zvikanzi uri kugutsikana zvikanzi saka chiri kukupeyo kuti utadze famba nemwana chii zvikanzi ini handingavhare shopu nekuda kuti mwana ari kurwara munhu anofamba nemwana aripo ndovo pakati hazviite ini ndakuchikupa kuti iwe ufambe katatu uchidzoka panapa kongoende kana kun'anga kana kumaprofita asi hausi kuzofamba uri wega nekuti hausi kukwanisa kufamba iwe nemhuri yako ndiri kukupa mupurisa wangoni cheuchafamba naye modzoka panapa mafamba katatu monzwa kuti nyaya mukufamba imwe chete here kana madzoka ikoko tozoziva kuti nyaya mafambiro kana iri imwe chete toona kuti moita sei asi mwana achanotatiswa kumadhokta ndidzoke pamashure zvishoma imimi mwana asati azvarwa semudzimai nemurume vanhu vange vachigarisana pamwe chete maimboita here bonde zvakanaka kana zvaifamba sei panyaya dzenyu dzekunge dzebota idzi inini nemurume wangu kubva tisati tane mwana taiita bonde ndo zvakanaka but chinhu chaindinetsa chainditambudza ndechekuti taiti tikapedza zvesvi handisi nhengo yemurume inofanira kunge ichirara but yake yenge isingaramba yakamira kudai saka inini ndaifunga kuti semunhu wakazvitiwo inini ndane 4 years ndisina mukadzi munhu ane shungu nemukadzi ndobva ndamutendeukira toita futi bonde asi yenge asingamborara yengoramba yakamira kudai inini ndorara ndobatwa nehope ndaitopepuka murume wangu ina achita bonde ari ega tamiti murume nyaita bonde ari ega aita sei aitoratidza kuti inini ndakarara nemukadzi ari ega munganyatojekesa here maybe aita bonde ari ega akabata nhengo yake ari ega aita masturbation ari ega maizobvunzawo here kuti kwemimiko sei muri kuitawo bonde muri mega inini ndiripo ndakambosvika pakumbvunza kuti kona idzedzi ko imimi munhu onyatsogusana kunzwa nemukadzi kuti ndarara nemukadzi kangani haana kundipindura asi mimba maimborara mairarawo kuti maisvika pakuti kangani kozi kana munhu achiti inge ane dambudziko rakadaro mambozama kuti arike ndimbozama timboona kuti zvingaperere kana kuti chii pamaiti makapedzisira kuti maybe makavata usiku humwe chete makakarara kwenguva yakareba zvakadii
usiku takana kuita ka 4 kuti chimuka makuseni toita ka 1 pamwe pacho takana kuti kana ka 4 kana ka 3 zvingosiyana siyanawo zvaizvi every day res aita kuna ngojamba kana 2 days kana 1 day. asi mimi zvana singakushungurudzei here kuti maybe munhu akagara mumba unoita bonde ka 4 kana ka 5 pausiku humwe chete? Inini zvinonetsa because uyo munhu unenge wakangoti inini ndikuda kuimba chinonzi murume wakumupochi kumupo bondi. Saka ndebva ndangoti regedza nditi sei ndingomupawo mabi yangu. Mushure mekunge mapa murume wenyu bonde ka 4 kachena ikako mozomona zvikari achiti hama maoko. Zvaitika zvenguva yakareba zvakadini zvinizvi? Inini pazvaitika ipapo pamwe pacho ini ndaizozvinzwa kuti pandinorara pandinopepuka pepai ndo pandemuna achita bonde. Alright, zvamungade kuti munge muchibatsirwawo nemhuri yeZimbabwe iri kukunzwa yaka ndiri kukuonai pari zvino vari kunze uko vangave vachengetedze mutemo uye zvekare vanogadzira mutemo vanokwanisa kunge vachibatsira dambudziko rakaita serenyu. Ndezvipi zvamungakumbire kuti munge muchiitirwa imini? Ini ndaikumbirawo kuvanzi vese veZimbabwe nevatungi venyika vese vakateerera nyaya yangu iyi. Ndaida kubatsirwawo kana nemaprofita kana nen'anga kana nemari yacho yekuti ndigone kufamba nekuti iko zvine zvandina kana mari yekuti ndifambe kana nechekudya chemwana chacho ini handina. Ipapa ndinorodya mari yacho yekuti rodya chini handina. Ndiri kutotambudzika nemwana ndiwane kurarama nemwana nekuti nguva zhinji ndinenge ndakarara nemwana ndinenge ndakabereka mwana kumusana nezvezvi. Saka kufamba musana chaiwo unondirwadza. Saka ndaikumbira kune vateereri vose vakakomberedza mukati menzvimbo menyika ino vari kunzwa mukati menyaya yangu iyi. Ndaikumbira rubatsiro rwavo kuti vangandibatsirawo sei kuti dambudziko iri ripere kumwana. Ndamboedza kufamba kumaprofita zvaramba. Asi dambudziko ramungati riri kunyanyoitika izvezvi rinonyanyo kurwadza here muri kuona zuva nezuva nderipi? Iroro kushandiswa mwana kuitwa mukadzi pabondi. Ndonyaya iri kunyanyondirwadza nekuti handina nguva yekuzorora, handina nguva yekurara pamwana wangu uyu. Apa mwana ane makore mangani ekuberekwa? Mwana ane 4 years izvezvi. Zvichingoitika mu4 years dzese idzi? Alright, tinotenda.